Hello guys, how are you? Zita rangu ndonzi SGP kana kuti Sekuru Gudo wa Picture. Yes, tukufara kusangana pano pa Sekuru Gudo Picture TV channel apo patinokupai usangu langu wenews nenyaya dzakasiyana-siyana dzinenge dzichiitika munyika yeZimbabwe nenyika dzakapoteredza. Chinhu chekutanga toda kupa kutenda kuma subscribers vari kutsigira channel yedu aiwa iri kukura, ndinoti Mwari ngavadzosere pamunenge mabvisa. Anyway, without further ado, let's jump into today's business. As you can see right there, murora wenyika aiwa uku ndo kunonzi kushanda kauko ndo kunonzi kushanda. Tarisaone ichihwaira ichisvika pari pasadza. Yes, we're talking about kuti the Nyathi family yasvika paZimbabwe nemotokari yavo, and zvinhu zviri kuratidza kuti zviri kufaya zvakanakisisa. As you can see kuti aiwa zvinhu zviri kufaya. Rekatimboona mamwe maphotos a little bit aiwa ndo kunonzi kushanda kwari kushanda. Uyo Joyi murora wenyika akaita kuizambira zvake ine huruva ichiratidza kuti aiwa yasvika pasadza. Munongoona zvikomo zvedu zvekwasadza kuti aiwa uku kumusha zveshuwa. Aiwa vana vakashanda uku ndo kunonzi kushanda, ndiko kunonzi kushanda uku. Handi muri kuona manje hanzi Nyamatendera secondary school Dumba primary school. So guys, ndo zviri kuitika mumastreets, muri kuona kuti motikari yedu iyo aiwa yange isiri yekukumbira kana kuti yaya ichaurwa chinzi aiwa ndeye feja ndeye kudaiwo. This was real guys, as you can see right about there it is. Handizoziva hangu kuti Gidza wacho zvekudriva izvi anonyatsozvigona here kana kuti uye kuti ichanodzoka here kumabiribobi ikoko. Ndiri kutongotya zvangu kuti varoi varoi ndo vatiri kutya varoi. Hey, iyo motokari yasvika. Kwete zvenyu zvekuti munoita 35 years muri muno muSouth Africa muchingogwesha muchingotederera chiko uku ndo kunonzi kushanda, uku ndo kunonzi kusewenza uku. Ini ndakamunzwa infact achitaura paFacebook channel page paakaita kuti tichambobuda vanhu vakatanga kuti hey, ari kuteedzera ana taiti varimo zvavo muno muCape Town, hameno muziflat mavari mukati muCBD mauri kudyawo kuti idzo mari dzemalikes nemalavhu yedu atinovapa vari ikoko. Iri timu rabva rati aiwa toda kuseta iri pesi. We want to do something different. So as you can see apa munongoona guys kuti aiwa zvakarongeka. This family zvinhu zvayo zvese zviri kufaya zvamanje vari kufairwa nelife. They have their kids and yeah, you can see kuti aiwa zvinhu zvakarongeka izvi, zvinhu zvakarongeka, zvinhu zviri kufaya. Hapana kana chekutombotyapo, hapana kana chekutombomhanyira. So these guys are enjoying their time in Zimbabwe with their brand new car. Who still remembers manager Barnabas Marambira achiti vaita dzungu vamhanya dai vasina kutenga motikari, dai vainvesta in this and that, chakadaro nechakadaro. Guys, vanhu vanofana kumboenjoyawo cheziya ravo, vombonyatsoita zvinhu. Imagine dai vasina kuzvitengera motikari yavo, what was going to happen? Vangadai vakatozongofa vari ngori vanhu vasina kumbira vakatengawo brand new car. Hakuna chinhu chinonzi musoro chekuti munhu unoramba wongoita musoro ichitadza kumbozviitira something in your life. Kana zvikazodhaka vanenge vazoda takambodriver Jaguar which was brand new, latest model on top of that, top of the line, top of the range car. Apo ndipo vanongoinzi aiwa tanga watenga mombe tenga stendi
mulife mako ini ndakadzidza ndechikuti unofanira kumbozvispoila, unofanira kumbozviitira something, because all is vanity. Zvese zvichapera izvi, uchatosvika pakutofa. Imagine to regret kuti ndakatomboita mari. Baba vangu ini vaigara vachitaura nyaya yekuti vakamboita mari kuSouth Africa, vakapodza vatenga motikari. Ipapo vaitozvitaura vachitopurudzira zvavo mari paro. Nguva dzekutandara dziya takagara kubusha kumwedzi, wakati wejana kurura ndakapodza ndatenga motikari ini, pakazongoshota $20, pakazongoshota $20, pakangoshota $20 chete, only $20. So mudhara wangu aigara kutaura kuti ndakapota ndatenga motikari, pakangoshota, hamena mari yavaitaura inenge $70 rand, hamena mari yavaitaura, inzi ndaida kutoitengeserwa nemurungu, kwakuri almost kupiwa mahara, hamena shamwari yavo yaivati yavaiti yakazongoti haiwa regedza, unozoroiwa, this and that, hamena zvavakataura kuti zvakatyidzirwa, ndobva vasiya. And he always used to talk about that story. And he regretted it for the rest of his life. Maybe singadaita katotanga kutokambairirawo kana kutoitira weti mumotikari, but nekuda kwekuti munhu ukateerera vanhu unogona kutadza kwaakombolisa zvimwe zvinhu in your life. Right now ndakura ndinotoona chiskoroscoro changu. Where are my keys here? I have my skoroscoro. You see? These are my car keys. I told my wife kuti let's buy a car. My wife akatanga kunzi murume akatenga motikari anozohura, this and that, blah blah blah, zvikati ndikati inini we are buying a car because we need a car, you see. And I went and bought a car. I can tell you that every day I'm driving my wife to work, every day. Ndotomudriver, ndotonomusiya kubasa, ndomudriver, ndonomutora kubasa all the time. So now akuona kuti aiwa motikari yakakosha. Saka inini hangu I just want to congratulate these guys kuti aiwa makagona ichiratidza iwa machembere iwayo, mongongwarirawo kunokugwatsoka, mongomwanira kunokugwatsoka, because panoti kunokurwatsoka apa ndo pane nyaya, ndo pane disaster rese papa. I wish you the best, Nyathi family. Aiwa mukwidzi vana bamukuru, mungoona kuti hakuna nhombo here dziri kuiswa nezvimwe zvinhu zvinenge zvichingoiswa kana kuzongosiyiwa mumotikari imomo, because vanhu vari paraseva makwikwi.